Saka zvakwa muri mapinza yedu kutiramba kana kutigamuchira sezvatati titungamirirei tichidii hazvitani kunonokwa izvi mukanonoka mumapasatani mukana munotozvita kumba kwenyu isu musambotidane isu tiri mabhishopi hatikusatiri nauyana tipachezvenu kumba kwenyu kwamasha kwa metitaurira chisoko chomunenge mabuda nani nacho totevera hani mazuka totevera ende chechi munoona ka vasi ini hangu ndine rongo rakaipa munhu anongosangana neniso hazvine kuti uri kupi kana kuti kupi ndisho kumatiregerera